Mugombe. Magombe mugombe. Hai. Kuzwa bana. Vana vari kuchema nenyaya yemapombi awo akabirwa mapombi. Mapombi kumunda mumbi wa mapombi mapombi ari kubiwa maidhonza mvura bvawaba mapombi acho bvawaba saka muda kuti tiite kuti baba vari kuti mapombi ngaadzoke. Aiwa ndazvinzwa baba ndiri kuwaona baba mapo amwe acho aitemwa wakatema ndikaritinhaka kunosara kudoka wakuswinyiwa nekuti muri mega next door nembo ari kufurana. Mapombi ako anokufura nepano. Ndati mapombi ako ari kufura nemumunda mani. Aibo. Nyarara. Pamwe pacho ndikaita kukutsetsedza unoita fanike ndikukunyengeza. Mapombi ako aipfura nemumunda mukomana wangu ari kutaura. Asi nemunhu uyu makambosungisana mukaenderana kumatare. Nanhasi munongoramba makawengana muchingomakana asi nyaya yekuti pachena kuti mukanirei. Mukasungisana pamanisana kumatare pamana kugadzina pisoda ka iruta rwakapanapa iyi namudhara wangu iwe. Ndati muoneka mwanasikana kune wakasema mapombi ako nekubata zvinhu zvako. Kana murume wako anditendera kuti chirowa gwenya nguva yakwana ndorowa iri ridoki kunosara kudokwa kwasvikwa handichatauri zvinozotangika ikoko nekuti paruzhinji. Asi kana wachida kuti wauye titaurirana kuti sori takakanganisa ina ndimborambipa pane kuti wazobhadhara ngombe 710 nekuti kana baba wanditendera aiwa ndinoda kana gumi remakwati rekungobvuma mhosva chete nenda kubhadharisaka nekuti wakatadzaka kune umwe. Asi kana wauya wachiti mutaurirane stori sati ndateke nyama ndikuwapa mazuva aya matatu kuti mutaurirane. Wanofanira kuuya kumba kwako. Kana usina kuda kuuya ngauye kwandiri. Kana usina kuuya kwandiri ngaende kuna sabhuku. Ndizvoka atitane sori nekuti kana baba wandibvumira kuti rova munhu akatemba mapombi angu aiwa ndakurowa kuti zvibude pachena. Nemuprofita anenge ada kuuya kovhara nyaya yacho kubatanidza wese. Ndarinzwa dare rako. Ndicharitaura togara pasi. Kwa hiyo uri kuchema. Murume wakari kuti. Ndo. Dambudziko rako iwe uri kutadza kusununguka zvakanaka. Asi watadza kusununguka zvakanaka muri yacho futi iri kunoperera pasi. Ndo chinhu chakurwadza chakutambudza chakunetsa pamusoro peupenyu hwako. Ndiyo hondo iripo ndinonyepa ere homba rume. Ndo nyaya yanetsa pa zvimwe zvaiwa. Asi nyaya kuti mudzimai wako uri kutakura achisununguka achekwa futi wana wacho hapana wauri kubata. Uri wekwani. Iyi hondo yako inoda mumatare. Inoda tozogara pasi mumatare. Nonyatsa kukubatsira ndotsvaga chikonzero nedare nemhosva. Ndochiona kuti tingabatsirane sei. Ndizvoka. Usaite pfungwa yekumuramba bahako ka. Usamurambewo. Usamurambe baka. Idambudziko anenge asingatodiwo ba. Mushano uda ari kubuda wako. Hey. Sadaro idambudziko. Dambudziko. Unozera matani na baba ndokubatsira.
Samurambi tobatsirana. Magombe.